Hanzi mwana wekwamai Nhengi akachata. Chipo uya panhingi apa akachata. Iwe wati wane makore 26 usati wane murume. Wakutochembera kamwanangu usati waroorwa. Vabereki makuisa puresha pavana vasikana kuti vanzi varoorwe vanhu kuti vachembera. Asi vabereki vanofanira kusapota vana vavo kuti varoorwe mune zvakanaka uye tivadzidzise kuti vanopinda mukutsvagana nevakomana vavo sei, zvakanaka sei, vachifambidzana sei, uye kuti vana vavo pavarikuzosangana nevarume vavasingazive vari kuda kuwanana navo, nokuti mwana wese anodiwa nemurume waasingazive semagariro ataakuita iye zvino ekuti tinenge tiri musango. Saka haungaziyeka kuti murume wawasangana naye ndewekwani, asi kuti ngatidzidzisei vana vedu kuti pavanosangana nemurume ati ari kuvada ngavasvike pekuziva kuti anonzani. Zvakaoma dzimwe nguva, ndingadaro ndichiti dzimwe nguva zvingaite kunge nyore, hazvisi nyore. Zvakaoma kuti munhu uzomuziva kuti anoita nezvei kana usina kumbenge wamubvunza. Asi chinoitika ndechekuti mwana wenyu ngaave nekuisa inonzi effort pachirungu yekuda kunyatsobvunza. Ngaave nemibvunzo inoita kuti abatsirike uye nekuziva munhu waari kudanana naye, uye kuti ane chinangwa chei naye. Iyewo zvakare zvaaenda kunotsvagana nemukomana kana kuti nemurume ataanomuda, chii chinangwa chake chaaendera kunotsvaga murume iyeyo. Saka ibasa redu sanamai, ibasa redu zvakare sevabereki kudzidzisa vana vedu kuti kana uchienda kwauri kuenda kunotsvaga wekuti udanane naye kana kupinda muchitsa naye, iva nenguva yekunyatsomuziva, iva nenguva yekunyatsoda kumubvunzisisa. Kazhinji ukabvunza murume akati hai ndakarambana nemukadzi wangu kanetsana saka izvizvi hatichasiri tese, ibva waziva kuti pane dambudziko. Kana wazosangana naye zvakare kechipiri, hauchabvunza mubvunzo wekuti makarambana zviya makati makarambana, chiita uchiita inonzi reverse jive, zviya zvamukini, saka makarambana saka makati tichaita sei zviya. Unobvunza uchibva kwaari kuti makanetsana, saka makanetsana saka muchaita sei, wakubva uku ruboshwe uchienda kurudyi, kuitira kuti uwane ansa zvakare yakafanana neyaakataura musi wekutanga. Nekuti zvinhu zvinowanika mukati mevarume, vanogona kutongotaura kuti takarambana asi vasina zvavo. Vane nguva yavari kuda kumbofara vachisiya madzimai kumba nevana vachitambudzika, ivo vachienda kunofara. Saka iwe usave option yemurume yekuti anowana iwewo ndiwe wakamira wakatogarira panzvimbo yekuti uve option yake yekuti anouya zvake kuzoti wafara newe achibuda achienda for free. So nhasi ndoda kudzidzisa munyaya yechinhu 1 chandoda kudzidzisa chekuti usapinde mumuchato usingazive kuti uri kupindireimo. Ndodzokorora, usapinde mumuchato usati waziva kuti uri kupindirei mumuchato. Pamwe unganditi handiti ndongo yacho kuti ndiroorwe, ndongo yekuti uroorwe, asi chinangwa chako chiri kupinda mumuchato, yasvika nguva yacho kuti wada kupinda muchato. Saka uri kupinda sei, uri kutsvaga chii muchato? Nokuti hakuna kungopinda kamumuchato nokuti ndawana murume. Murume ngaave murume anokwanisa kuzoprovhaidha, anokwanisa kuzokuchengeta iwewe muchienderera pamberi. Murume ngaave murume wekuti unokwanisa kutaura naye. Murume ngaavepo kusafoketa kuti iwe haufaniri kutaura, haufaniri kuita shamwari, foni yako inofanira kugara apa, kana abva kubasa anofanira kuuya kuzoitarisa. Murume anoda kuti uwane wabika, kana usina kubika potoita botso, kana ukada kuti udawo mari potoita botso. Zvinhu zvakadaro usati watombopinda mumuchato, nekuti pane zvauchatamba uchipindurwa nezvisirizvo. Saka chinonzi pachirungu red flag chinhu chaunofanira kutanga watarisisa usati wapinda mumuchato nemunhu wawasangana naye. Saka ndo danho rekutanga, bvunza kuti anoita nezvei, akaenda kuchikoro, akatsamwa anoita sei, kana asina kutsamwa anoita seiwo, akakura here mupfungwa dzake kana kuti mudiki. Nekuti tinonzwa varume vazhinji
vachitaurwa nemadzimai vanoti varume vana adiki, kana takutaura kurudzi rwekwedu varume vana adiki. Saka mwana wamai achaita mwana wako oita mwana mudiki, haasi kuzokura. Iwo ndiwo ucharamba uri, iwo ndiwo mukuru kwaari every time, iwo ndiwo unenge uchitori ndiwo mukuru. Saka cherechedza kuti kupinda kwako muchiisa nemurume uyu iri kufamba sei. Danho rako rechipiri, kana wanga wadanana nemunhu, correct dating tips: usapinde nemwoyo mumuchato. Kana kuti mukudanana usapinde nemwoyo. Tanga waziva kuti munhu wauri kudanana naye ndiani, anokwanisa here kuzogarisana newe mune zvakanaka. Nguva iyoyo yauchagara naye, nguva pfupi pfupi iyoyo, ukaona uchifonerwa ka20, ibvo waziva kuti pane dambudziko. Anotori pachirungu vanoti controlling freak. Saka unenge wakuzogara uchiti ukabuda panze achakufonera ka20, paucharegera kuzodaira kechi20 uchasirwa threatening word yekuti kana wauya ndichakubata, ndichakubvunza kuti wanga uchiite chinani. Saka kurati anotori murume anotori neviolence kudhara yekutoti iwewe kana wazvoona ibva wasiya. Saka ndati usapinde nemwoyo, nekuti kana ari murume achakubvunza kuti wazoenda kupi, makozi 20, hauna kudaira. Zvaakufonera kamwe chete murume anocherechedza, ane hunhu chaihwo, anosiya meseji: ndafona mudiwa, ndakushaya. Saka kana wafree ugondifonera. But ukaona munhu anokufonera achikuramba achikufonera, zvaakureva kuti zvaane chinonzi violence pachirungu. Chinhu chechipiri chaunofanira kuziva semwanasikana: paunosangana nemurume wese, ane chaanoona pauri. Pachirungu vanoti varume vari mavhizhinari, vanoona zvekuti chii chava, musikana akavakika sei. Saka kana akavakika seizvi, saka ndiye wanenge ane hipi yakadai, akaumbika zvakanaka. Kana kuti ifanta zvatinonzwa mazuva ano, kana vakadaronzi ndobva ndatoenda kujoro, nhasi ndikuenda kujoro. Hameno ndiyo language yevana vadiki vemazuva ano. Ndo chinhu chaanoona ichocho. Saka chechipiri chaanoona chii? Anoda kuona kuti uri munhu anodusa mari here, wakapfeka sei, une bhegi rakaita sei. Saka akakukumbira mari unomupa here? Achaiedza zvakare kuikumbira mari iyoyo ugomupa. Musi waunongomupa mari iyoyo ubva waziva kuti relationship yako nemunhu iyeyo yatovhiringika kubvira musi iyoyo. Haichazova relationship ine hunhu kwawo, inomira zvakanaka, nekuti paachaziva kuti unokwanisa kubvisa mari muchikwama uchimupa, nemusi wauchaziva kuti haukwanisi kumupa, une dambudziko guru, nekuti ndopanotangira abuse, ndopanotangira nyaya yekukunetsa, ndopanotangira nyaya yekukukontrora zvakare, ndopanotangira nyaya yekukutorera mari yachona even wanga usina. Kana kuti unayo, uchamanikidzwa kuti umupe mari nekuti wamupa mari pekutanga. Saka usabvume kupa murume mari asiri murume wako. Zvichida kana mazororana uzomupa mari, pari pekutanga nekutanga inonzi taboo. Saka usape murume mari. Rimwe danho zvakare nderekuti pamwe wasangana nemurume waonawo kuti akanaka, anenge anotaurika naye, anenge anonzwisisa, ndofunga tikagarisana tichagarisana zvakanaka, ane mukanwa make makareruka. Variko vanodaro vakareruka mukanwa, asi okuudza kuti mari yekuroora iye zvinezvi ndinongori nemari yekuroora chete zvangu, kana taroorana zvabva zvapera. Saka achauya kuzoroora, iwewo nekuona kuti waroorwa, uyewo nepuresha yevamwe vadiki vako vavo wakaona vachichata, vachipfeka magauni, iwe wofunga kuti dai ndandachata. Saka pauchati dai ndandachata, chii chichaitika? Murume achakuudza kuti handina mari yekuti tienda kumuchato, ndanangoti tochungoenda hedu, then time kana tazogara tokwanisa kuzochata. Iwewo nenyaya yekuti uri papuresha yevamwe vanhu vari mumaraini, kati vadiki vako vakachata, wakufunga dai ndandachatawo, uchatanga kutsvaga yako mari iwe yekuti uchimudhonza auye kumuchato. Do you know what? Wamuisa tambo muhuro sembudzi. Achauya kumuchato zvekumanikidza, uri kutomumanikidza
nekuti pamwe anga ane zvinhu zvake zvaanga achiri kufunga kuita, iwewo waakumudhonza kuti ngaauye kumuchato nekuti iwewo wakwana kuti auye kumuchato, ende mari yacho waiwana yekuti muchato iwoyo uitike. Uchagara uchitema kweupenyu hwako hwese nemurume iyeye. Nyaya yacho haisi kuzopera mushe, nekuti haasi kuzonge nyaya yacho asingazoitaura kuti ndiwo wakatondimanikidza kuti ndichate, ndakanga ndisingadi kuchata. Saka mari musimboti wenhamo dzevasikana vakawandisa. Vakadzi vazhinji havacherechedze chinhu ichi, asi chinhu chandangoti ndiite raise kuti vana vasikana mudzidzisewo zvakare vana venyu vasikana kuti vasape mari murume. Kana dai akati handina mari yepetro ngaende kubhengi pamudhuri aende kunotora mari, kana asina usamupe, ndipe mari yedhata. Kana asina haro ndowadi haana, saka achauya kana anayo. Ari kuda wawa achatenga kana anayo mari yachekutenga. Iwewe the moment yauchamupa mari yako kuti atenge hwahwa, kati umutengere hwahwa, iwewe watopinza gumbo mubhodhoro. Musubscribe for more videos like this ones. Ngatidzidzisei vana vedu.